Chekutanga wazukuru kandauya kuti ndizokutendai nesapoti yese yamunotipa pabasa renyu. Aiwa, Facebook page redu rakura raibva vazukuru rane iro 20,000 followers. Aiwa, ndichiti makorokoto kwamuri nemusha wenyu uri kukura, ndichikutendai nesapoti yese yamunongotipawo. Handiti aiwa, thank you so much wazukuru, tendwai kwese kwamuri, inzwai kutendwa. Handiti vese vane mabusinesses avo avari kudawo maketa. Aiwa, maplatforms edu akurisa wazukuru aibva. Ndinovimba kuti mukamaketa neSaint TV aiwa zvinosvika kure. Ndichiti zvrudi kwese kwamuri wazukuru vangu. Aiwa, tendwai kwese kwamuri. Nhasi ndingonzwa kuda kutenda. Aiwa, tendwai wazukuru. Right. Mastreets social media ndo introduction yenyaya idzi. Mastreets social media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndirini referee mugame rachona. Ndirini zvakare sekuru vevanhu murandutsiri. Uye musarandutsiri. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisai iri kuitika mastreets social media. Ndombotaura pamusoro pechikomana chinonzi Kudzanai kana kuti Enzo Aishaw. Enzo Aishaw just a month ago he announced that he was quitting nyaya dzemusic, and he was quitting nyaya dzekuentertaina maZimbabweans, achiti he wanted to pursue his dreams, he wanted to run his business, and asingachaite zvemusic. But tazoona kuti Enzo umwe chete uya zuro rino akabva abuditsa imwe nziyo yake nekavidhio kake kari kutonetsa pa social media platforms iwawa. Chinova chinhu chinoshamisa wazukuru. Vamwe vanhu after abuditsa vanhu vaakuitawo macomments avo kuti aiwa Enzo Aishaw ndi attention seeker. Vamwewo vanhu vari kudaro kuti munhu anongofarira attention. So paitaura nyaya dzekukwita music, he wasn't serious about that. Even kuchema kwaiita anoti haisi misodzi acting. Handiti but just a month taona futi kutoreva kuti patime yese but music aingomuke yakabikwa one day. Patime yese yaikuitisai vazukuru, yaitiitisa. Tichisympathize naye kuti aiwa asasiye music chichi. Aitova muprocess yekutokubikirai. I think yaitova marketing strategy. Handiti aitoita. So hamene kuti munozviona sei vazukuru, especially nemunhu anoda kuwanzo kutamba nevanhu zvakanyanya, kuda kuitisa vanhu, e.g. Enzo Aishaw. Munotokudi nazvo vazukuru. Boza andori nenziyo yake, haisi marketing strategy, haisi yakufoira here marketing strategy yachona yekuti munhu anotsvaga attention paari. Boza zvakatomboitwa nevamwe vakawanda. Iye Enzo wachona, this is not the first time yaaka-announce about his retirement. Akambozviita futi tikazoona akunetsana naHoly 10 akudidi, asambotaura zoti is quitting. So amene munozviona sei vazukuru kuti hakusi kupererwa here. Kunenge kwakupererwa. Zvinongoda kuimba ngoma dzirire sezvawakaita kumashure Enzo Muningi. Handiti pane kuti unge uri unotaura zvakawanda wanda and then tozokuona futi wakuita zvawakamboudza vanhu kuti hauchaite. Watch out for people like Enzo Aishaw, especially kuma-celebrities enyu vamunofollowa. Musangoitiswe zvese munotamisirwa data. Amene munozvionawo sei vazukuru. Ngataura no comment section. Ndinobvumidza kutaura pfungwa dzangu vazukuru sasekuru vevanhu. Handiti ndozvandinofungawo. Ngataura comment section newo wakasununguka kutaura zvaunoda. Usangondituka chete boss ndokubomba. Ndichiti much love.